Ya ndadzoka manje ndadzoka right. City of Harare yadzoka nerespond iyaye sekutaura kwandambozviita ndikati vari kugadzirira respond kuti paoneke kuti pachaitwa sei nyaya iyoyo iri kubuda iri kunzi the City of Harare says former ZANU-PF MP Dexter Nduna has no legal basis to unclaimed vehicles that would have been targeted for enforcement measures by city parking. Nduna said he would be offering the unclaiming services in Harare and Bulawayo. City of Harare warns him he will be arrested. Saka tsamba rabuda neCity of Harare ndo iri rapa iriri revari kutomupawo yambiro iye Nduna wacho. Handisi kuziva kuti vari kuda kuchallenge lawyer ndava kutomuona kuti anogona kusungika because lawyer yacho pamwe kunyaya kuti akafoira lawyer. I don't know kuti chii chiri kunyatsoitika panapa, but ivo vari kutaurawo kuti it has come to our attention that Mr. Dexter Nduna is spreading falsehoods on social media regarding parking management in Harare, and we wish to set the record straight as follows. City Parking Private Limited Park is a private company owned 100% by City of Harare with a full mandate to manage parking in Harare. Number 2, varikuti parking fee payments are payable to City Parking Marshals only. City of Harare is not engaged Nduna or any other company or individuals to collect parking fees. The threat by Mr. Nduna to disrupt parking operations is not a threat to City Parking only, but to businesses and property laws, and shall be met with law enforcement and legal actions. There is no place for anarch-hooliganism and unlawless in Zimbabwe. It is unfortunate that left unaddressed, Nduna's behavior taints the image of the government and political party he purports to be part of. Regrettably, such reckless utterances have potential to scare off investors. Nduna has no locus stand or legal basis to make such proclamations, and as such we urge the public to ignore his baseless inflammatory utterances. We caution members of the public not to risk their money by making payments to Nduna, his company or agents. Saka pakutokandirana mabhomba apo kuti tiri kutoudza vanhu kuti musabhadhare mari iyo. Vanhu vatotaura kuti Nduna, we can't wait, come do it, titokupa mari dzacho mototanga kutotimirira because vanhu ndozvavari kuda. Vanhu vanoita mani nekungoklemberwa mamota unonzi yatoklemba. Iwe uti matoklemba kwapa kungoningira kwandangoita kungomira pinda muchitaro ndomoyo wakashata mimi. They don't care. Anokuudza kuti baba tatoklemba mota yenyu, kana mune zvimwe zvekuita mochitoita plan, kana musingadi kubhadhara takutakura futi totoenda nayo muchazotera nemari yati wandei. Ndo zvavatori, ndo behavior kana kuti kaunhu kavari kuratidza neCity of Harare. They don't care about maZimbabweans, macitizens. Zvoitaza kuti munhu ari kunetseka kuti havana basa nazvo, tsika line uno unongosvika unzoma tsika line alright, unotodzoka vatoita plan. Vaklemba mota, pakuklemba pacho kubhadharisa yototakura yoenda. Zvasiyana nenyika dzakaita sena South Africa. Kwa South Africa ukapakako pasiripo what they do, vanouya vongotakura mota yacho, but kungoya vachitakura mota havana nguva yekumboswera vachizoklemba kana dasi. Ukangosvikawo vachitori vakutanga kutakura mota yako vanotoisiya kuti ayo sha next time don't do this, okay, motowirirana zvatopera, wototora mota yako woenda. Hapana kana dollar unobhadhara ipapo, hauna kana 10 rand kana 3 rand yaunotose yaunotorerwa ipapo. Zvatisiyana manje. City Parking vanotodzoka kana tatopfekedza bhutsu baba yete yatopfeka bhutsu, akungokimira deso wakutobudisa mari, watofa mari, wazviona manje. Saka zvinhu izvozvo manje ndo zvinhu zviri kutraya kunoriskwa naNduna, because munhu vanotanga kugadzira maopportunities pavanenge vaonawo zvinhu kuti inini ndikanopinda ndakadai so unongoziva zvinoitika kamazuva ano. These guys vanoverenga mabhuku akawanda ka, saka vanoziva kuti kana uchiita business, find a problem and solve it. Saka vanozoti now we want to solve this problem, because akuziva kuti vanhu vakawanda havasi kuda kutoinzwa nyaya iyo yeCity of Harare, City Parking inoitika. You know, Zimbabwe kunongotongwa vanhu zvedemo kazvekutonzi zvamusingadi, we don't care. Ndo zvatinotoita. Zvasiyana nenyika dzana South Africa. South Africa hamuitwe mutemo kuti vanhu vese havasi vari against it wotopasiswa.
There's no such a thing. Hazviitike. But in Zimbabwe, who cares? Ndozvatotaura izvozvo ndozvakutoitika. Saka ivo varitaura kuti nduna futi anoda kuti shinga, ada kuriska, ada kuti shinga because of iye munhu kuti ada kushandisa futi chizanu. Zvataurwa zvikonzi rinhikirikiri imwe political party nchi vatotya zvavo kumenshina kuti zanu nduna ndewe-ZANU PF. Hapana kana chimwe chekunzvenga apa. But vanhu vari kumusapota ari we-ZANU PF kudaro ndozvo zvekuvashamisa. Musamuteerere zvaakutaura, musariske mari dzenyu. People they don't care. Vatoti aiwa nduna handei, fambai baba nduna tiende. Saka ndo nyaya dziripo hama dzadiwa mumastreets. Vamwe vari kuti aiwa famba nduna famba Dexter nduna. City parking is not serving the interest of Zimbabweans. It's a project to steal money from citizens. The rogue marshals are working on targets to collect cash. They failed policing image, clamping vehicles for exceeding time by 10. Pakaipa umari kuti nduna is now our street lawyer since his infamous graduation. Pane chaari kuziva. We stand with nduna. Vanhu ndozvo vari kutaurawo panapa. Vamwe vari kuti but if we are to put nduna's theatrics aside, is the behavior by municipal police in Harare justified? Is charging $1 per hour justified? Imagine $1 is a lot of money, guys. Let's be very honest. Wapinda mutonazi urongopaka kana what ngatiti for example ndoswera the whole day uri mutown nemota yako iwo. Ndoswera mutown mese unasi uruzoti ndapinda mutonazi apa kuti upinda ubhadhara kana chiti tungatungoti umboda umbro kana shopping here. Uchanorowa shopping yako kana 3 hours. Obva wafonerwa usangana kana nehama. Makadi auchabude kwa chibva utorowa kana ka $5. Mangwana ukadzokera futi muroad unongochitoitawo zvimwe ukazosanganawo nezvimwe unongoziva zvinoitika. Tizotaura edu zvese kuti chakati ndo panozodaide. Saka ndo pari kunzi aiwa izvi hazvisi justified. Unonzi nduna put his intentions to the seat of Harare to unclaimed vehicles in writing. May we therefore see the response by the council to advocate nduna. Announcements by council only on X will not surface. Vanhu vada kutesta. Vanhu veZimbabwe vanzwa kuti pane munhu atotanga zvinhu chake. Vatoti ndingada kuti nhimbe yake, let's go and support him. Tione kuti zvinofambira. Vanhu vada kutotanga tobhadhara kuna nduna kwacho. Voklembesa mota dzavo voona kuti nduna anokwanisa kuitika. Zvikangobuda zvichiitika and I'm sure pese panolodzwa chinhu vanenge varipo vakomana vachitotora mavideo. Ukangosvika vakakubvisisa chikepi checho vari kukuisira chigumbo ichocho chekundikira chinenge wakapfekedzwa panhikini. Vamwe vanoiti boots. Ukangosvika ukangobviswa boots iyoyo. Hapana, what's next? Mwana wese anotozoti nduna aenda nenyika. Kubvutirana chimuti, City of Harare inokwanisa kunge isiri kuzviaccepta for now. But ndozvazvingori. Unozongoona vakutongonzi tatotorerwa chimuti, mukomana ato yakaloda badness, ndiye atone chimuti, unoziva zvinhu zvinongoitika. Zvinongoitika sefani guys. Vasati vakuzviaccepta because imari kai vanatojaira. Panana tojaira kutodya mari nezvozvo. Mwanaenda munoklemba. Pazuva mwandobuda kuti pazuva anoyo ndoklemba kana zvimota zvangu 4. Zakareza kuti 4 zvimota. Because I was every day mtown ngopindawo vanhu vanenge vakati se munhu anotovarairwa chete pakamoteke mtown. Mwari kuti nduna played his cards well. He collected $30 from each job applicant, promising jobs. Now he will go back to them, stating city council is sabotaging him. Ma30 akatonyura. As much as I agree with the illegal and clamping of illegal claimed vehicles, I think someone close to the former MP might need to help him to get some kind of help. I don't know what kind of help, because even it's something chekuti munenge musana matanga kuto accept. But City of Harare iri kutya nduna wacho because vatotaura kuti because of munhu ainge ada kushandisa kuti iye ari munhu anoshanda nezano zveso, vatori kutya kutorwa nehana kuti vanozoti chikomana chinoona kana chatoenda nenyika chatotora jackpot. Ndo nyaya iripo. Omwe ari kubudawo ari kupokana na nduna ari kuti nduna is a fraudster. The problem is ZANU PF, it will never
rein in on criminal members. They allowed him to be in parliament even though he had lost the election. Saka vari kuzviona manje. Is that guy akajigiwa nemunhu weopposition vatoramba ina ndajigiwa zvoputwa nezvako izvo. Ngajigiwa ndi mavhotsi tushoma totoinda kana uchipenga. Vatopinda vatoseva. Zeki ndokutobvuma zvakadaro. It's Zimbabwe for you. Akatomboramba munhu iye saka zvokutoti atoda kuti ndatoya ndadai so munhu uya tingamuti ndakamutarisa is a go getter. Chaanotoda anotoenda anomeka short ndikuda chakati so I have to get it. Ndo zvaari, that's nduna for you. Mwari kuti fambai comrade nduna. We are 100% in support of this move. Tanzwa nekurohwa mari zhinji nembavha dzekanzuru arrested by the same people who arrested Chipangano. Miko rotosungalali ungadi who can arrest nduna. Mafanis they know kuti vari kutonyeba vatoodzana ipapa ndofunga vari kuto so vatotonhora kuti dama eyes vatori busy kutsvaga strategy because vanenge vakutovenga rise. Vanozati that guy anogona kuti ndatopinda futi mutown macho city of Harare chanchatodi kuiona munhu anokwanisa kungozviita vatembekeka vakomana mwari kuti based off the point. What then is seat parking doing in Gweru? Why don't you hand over the role of seat of Gweru and focus on Harare? Vanenge vatsvaga mari hama dzadiwa ndonyaya iripo. He's highlighting corrupt system. Grey Step is making people of their 2030 through bribes. We need people like him. Pakaipa kumana. Him Dexter must act legally as a lawyer. Business doesn't need bulldozing or trying to force things in as much as the other party is doing it wrongly. You need to act accordingly and not to rush things. You can get tender for seat parking after 5 years. You have to be patient enough. Pamwe akatomirira 5 years dzacho no hazvinzwisike. And clamping vehicles scares away investors. Clamping vehicles attract investment here. Harare City Council for you are the disaster of goat headers in a position of authority. Asi papa patonditofani kana nenyu. Hanzi zvinodzira mainvestor. Saka wanzi uya uinvest kuti tifambe tichiglemba mota dzevanhu. Zimbabwe it's fun. Guys, ndakoti ndiwe panapa ne update ndazonyanya kutora kanguwa kakareba. I think munokwanisa kuzvinzwisisa guys kuti tinoda kuti nyaya inyatsobhatana zvinyatsobalanza. So ndakanzvikokumbiriso kuti kana iti iwewe uri kusupportana na Dexter Nduna uchiziva kuti uri team Nduna, like this video iko zvinezvi. Kana uri against kuclaimwa kwemota mutown kunenge kuchiitwa necity council, like this video right now. Kana uchiti iwe uri kusupportana necity council zviri kutaura zvekuti Nduna ari kuvhundutsa zvinotyisa mainvestors vasauye, comment below, tell me what you think in the comment section. Nditoripo kudai so ndakatomirira, ngatisanganei ipapo titombotaurirana kuti nyaya iyoyi munoiona sei.